ine dzidziso ine nhungamiriro yekuti pagwara reupenyu ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuvayara shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Ndiyo ine dzidziso, ndiyo inotipa isu gwara reupenyu, ndipo patinowana. Kazuai mhuri yeZimbabwe, kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Tadzoka zvakare kakubumbe village 14 Mondoro. Ndofunga paya munotondera tichikupai nhau makanzwa mai vaya vaitaura zvakange zvatora nzvimbo pamba. Asi ruzhinji rungade kuziva kuti chii chakakonzera zvibhakera izvi. Zvinonzi murume okuzorova mukadzi nefoshoro anganyimwa bonde. Ndokubva azoudza mukadzi kuti iwewe uri kundinyima asi ndinonzwa nemakuhwa kuti uri kuenda kuna nhingi nanhingi. Ndo pakatangira nhau yavo kuti vange vachizonetsana. Chepiri chatingade kukuzivisai ndechekuti uyo mukomana anova mukoma uyu wokuzosara achipara mhosva ari kuchikurubhi maximum. Iyeye manje ari kunzizvo paakasungwa pfuti yake akabatwa aine pfuti, ende pfuti iyoyo yainzi yakanga yauraya vanhu vanokwana kuita 18. Hatizive kuti information iyoyo yakabva nekupi, asi inonzi yakabva nekumapurisa. Ndizvo zvakaita kuti azosungwa ange achienda mujeri. Pari zvino tiri kuudzwa kuti 1 tiri kuudzwa kuti pane ari kukwekwe afirwa nemwana wake ndiwe mhuri imwe chete. Iyeye wokurova mumwe tiri kuudzwa zvakare kunzi afawo zvakare kuchipatara. Mukoma wekuchikurubhi avo vafa zvakare, zvichireva kuti mumhuri imwe chete kwane ndufu dzinokwana kuita 4 ina. Naizvozvo regai tisvikeka tinyatsokupai update izere kuti zvakamira sei. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese mhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Vanasekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu, tokopawo matendo kuvayera shumba vakatidzidzisa nezambuko racho. Ndiwo akatipa vabatsiri ava, vatipa vabatsiri tigove nedzidziso. Izvi zvinoshambisa chiitiko chaitika pavillage 14 pabumbe apa. Pane murume akarowa mudzimai wake, abva mukuru wamudzimai wake. Zvakati chakamadza tichibva kumupa mafoni tikati tozvionera toga. Takasvika ipapo tikaona zveshuwa zvakaitwa nemuchinda uyo zvinoshambisa chaizvo. Mondoro ngezamo. Tachikurudzira mhuri yeZimbabwe kana tatadzigwa hatitsvage vayananisi, kwete kutora nyaya toti tikwanisa kuisovha tiri tega. Tatenda zvangu. Inini ndiri mugarisani wemuvillage munomu. Maitika zvinhu zvakaoma zvekuti kana ndega ndotoshaya kuziva kuti imhepo dziri kuitika pamusha apa. Nekuti mukomana uyu ari kuratidza kuti vakitombogadzira gadheni vese nemudzimai izuva rodoka. Saka apa hatakuzoziva kuti akabuda here akanorara kugirlfriend kana kuti, asi kunetsana kwavakaita vakazonetsana kumafodza makuseni ombva atema mukadzi. Asi ari kuratidza kuti patakapinda mumba tichizova nedu chitunha chakarara pasi, ariratidza kuti akatemwa nechifoshoro chaichirapa nebhemba. Asi kuseni kwacho manje takuda kuti mubate akambomuka akatiza akaenda kumashopu ombva anotenga mushonga, because iye akati akunosarenda kupi kumapurisa. Ombva anotenga mushonga 2 zvibhodhoro zvemushonga neacid. Anotenga acid pai ombva adzoka, ombva asi kuzvivharira kuti mumba mune chitunha. Saka pakuzoda kuti mubate manje
ndopatakatadza kuti kumbata nekuti aimhanyisa vanhu. Akatombomhanyisa mumwe anonzi Munetsu, akamhanyisa umwe Mundaraja uri. Saka ese tangoti tombomira takarasa. Saka nekuda kuzoona kuti mushonga uya unenge wakuita uchipera manje, takamba tasomhanyisa tomba tamubata. Asi tamubata kudaro iye mupurisa akatombouya futi pekutanga akamhanyiswa nebhoma akatisa mupurisa akaenda. Saka tamubata paya tamusunga necheni akazidambura futi. Adambura futi cheni takazomubata tomba tamusunga necheni mbiri nedzimwe mumakumbo tomba tamusunga netambo. Tomba tangomirira uchi vamwe vanhu vakauya nemupurisa umwe wana yari pakatakura neBaby Quantum kuenda pachipatara. Tichitakura uyu munhu ayaura yachi mukadzi aingove mombo wangu ita se akarara nekuti akaratidza kuti akatemwa apa nepaziso apa. Asi afa kudaro uyu achitakurwa anoenda kuchipatara. Vasvika pachipataro chedu chepabombe ichocho vakamva vangonzi no ngaendiswe kuSt Michael's. Asi kuSt Michael's akambva anoshaya. Asi anoshaya futi ikoko kuSt Michael's wacho. Zvikunzi wanzi mukoma wake futi anga ari kujeri. Aya atoshayika before chiitiko chisati chaitika. After that futi takazonzwa kunzi ameno hanzvadzi yake futi muzukuru akavhundukawo ndofunga ameno chiitiko chaitika chamai vake kunzi nezveruvuro. Akambva aroira futi mwana pasi, mwana akambva ashayika. Kureva kuti iko zvino pane mando 4 yake, kuuraya mukadzi nemuchinda wekuzomwa mushonga akanofa, neababa mukuru anga vari kujeri, mukoma wake nemuzukuru futi ashaya. Saka tonzwa zvakare kuti anga akazvitakura mukadzi uyu. Mukadzi uyu ari kunzi paanoitwa kupostmortem anga achiratidza kuti anga akazvitakura. Saka akaratidza kuti atoitwa mareviews ikoko omba vaburitsa mwana. Saka izvezvi takangomira kuti tione kuti chitunha chatanga kuvigwa ndechipi. Hamawo dzemukadzi vachataurirana kuti kudii. Saka 5 vanhu vafa. Iko zvinezvi vanhu va5 nekuti ini ndoma ndotogara muvillage masi ndogara hangu kuvillage ku15. Asi ndinenya kutoti pakutomubatawo ndaindoripo nekutobatwa pakutomubata kwatakaita. Mushauna arangero tokumbira kakunemi naye mdzimire maberekana amtina mpururuka naye mukanyayo mandibaya tokumbira gwara reupenyu idzidziso kune vanoteerera kutoshora unozvivharira ukatadzoka zvakare kumhondoro kubumbe village 14 takakupai nhau yemurume akarova mukadzi wake nevhoshoro akasvikira kurasikirwa neupenyu. Ndo nhau yatadzokera muzuva ranhasi. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Chandingade kukudzosai kumashure zvishomanene. Paya ndofunga makangoona munhu 1 akakwanisa kutaura. Ndokubva vamwe vese varambidzwa nevemhuri zvikanzi kwete nhau iyi hatikwanise kuti munge muchiitora pari zvino nekuda kwekuti hatisati taudza vanatezvara kuti ndo mamiriro akaita chiitiko chacho kuno, chimiro chiripo. Naizvozvo vakatiti imimi venhau mirirai kusvikira vanatezvara vauya. Ndingade kukuzivisai kuti takaswera zuva rese tiri pamba tichiti aiwa pada vachasvika kusvikira havana kuuya. Ndosaka takakupai kapati kadiki iko kaya kekungokuzivisai kuti ndo zviri kutora nzvimbo kubumbe village 14. Nhasi tauya tasvika vanatezvara vari kunzi havana kuuya. Uyezvezvo makuhwa ari kuti tiri kuti makuhwa nekuti hapana wemhuri ari kukwanisa kuuya kuzotaura pakamera. Makuhwa ari kutaura kuti vanatezvara vari kuda mombe dzinokwana kuita 8 kuti vakwanise kusvika pane uno musha. Naizvozvo ndo panenge pakunetsa ipapo. Pari zvino mutumbi wemudzimai uri kuchipatara. Tinoudzwawo zvakare kuti hanzvadzi yeuyu Nyakuponda, hanzvadzi iyoyo inogara kuGweru. Nezuro chiitiko ichi pachakaitika iye akanga akabereka mwana kumusana, mwana iye akadonha akabva afa. Ndobva dzaita ndufu dzinokwana kuita 2. Uyu Nyakuponda
ane brother yake anga ari muusungwa kuchikurubhi. Nezuro iyeye zvakare anonzi akashayika. Obva vakwana kuita vanhu 3 zuva rimwe chete. Makuhwa atiri kutambira zvakare ari kuti uyu akaenda kuchipatara okuuraya mudzimai achinzi akanwa poison oendawo kuchipatara ikoko ari kunzi izvo zvakare ashaya. Asi pane vese 3 andataura iyeyi ndiye hatisati tanyatsoverifya mafacts, but makuhwa akutotaura izvo zvakare zvichireva kuti dzinenge dzakwana kuita ndufu 4 muzuva rimwe chete. Ndipo paya patinotaura kuti zvinhu zvakadai chinenge chachivanhu nekuti vanhu hatife firo iyoyo. Kazhinji kacho uroyi hausvike pakudaro. Muroyi anoroya asi havaroyi zvekutoti ungati watsvaira dzinza rese one time. Ipapo tinobva tasara nechinhu chimwe chete chinova ngozi. Mumhuri munogona kunge muine ngozi. Iyo inotoda kuti igadziriswe. Nekuti kana one day richiclaima 4 lives ko pachapera week zvinenge zvamira sei. Nhasi uno katasvika zvakare sekuvimbiswa kwatakaitwa kuti huyai mangwanani muzoita nhau iyi. Tasvika nenguva dzatakataurirana. Vacho vakatiti huyai vakunzi ava havapo. Uyo hapo. Uyezve tinoudzwa kuti baba vepamba apa vakashaya. Anga asara baba ndiye nyakuponda. Zvichireva kuti pabva pasara pasina murume. Vari kutirambidza kuita izvo. Vamwe vacho vazukuru, vamwe vakuasha, vamwe ndevaya vekunze, mapazi ekunze, but direct source ye-information pari zvino hapana. Ndo zvatitadzisa kuwana information. Now takanzi dzokai mangwana, tadzoka. Hapana, vakati tidzokai vacho havapo. Pane vatsvawo vari kutotiudzawo imwe zvesequence yekuti tikada kuteera hatimbofe takakupai nhau dzacho. Saka pari zvino tingati pane mitumbi inokwana kuita mina. Ndo nhau dziripo. Tichazoona kana tazoudzwa kuti vari kuigwa rini, tozosvika paburial tozokwanisa kunge tichikukavhirai zvinenge zvichitora nzvimbo. Asi pari zvino ndo mamiriro akaita zvinhu. Sabhuku ari kunzi ndiwo chairman venzvimbo ino. Takaedza kutaura navo nezuro vakati kana musati mataura nevemhuri inini kuti ndinge ndichitaura nemi hazviite. Nhasi uno tataura nevemhuri tikati ora iti takuda kutaura naSabhuku, vakatiradza pamba pavo, taenda pamba paSabhuku hapana. Uyezve zuro iyeye zvakare tingangoti zvaingoramba kuti zvifambe zvakanaka. Takasvika paine mapurisa achitora mutumbi wemushakabvu. Naizvozvo pamutemo tinotanga tazvizivisa kumapurisa kuti ndino nhingi ndauya, vakati titoona ID yako ndikavapa tikatanga basa. Pakazouya vamwewo ofisa vanoti ndeve kuCID vakati ko iwewe wanzi nani uite basa. Ndikati aiwa ndataura nevamwe venyu mapurisa zvikanzi isusu musina kutiudza. Ndikati aiwa mapurisa andaona ari muuniform atinongoziva kuti mupurisa ndaazivisa ende vandipa go ahead yekuita basa. Imimi officer yamusoro handikuzivei. Zvikanzi toona ID yako ndakavaratidza. Zvikanzi but iwewe hauna mvumo iyoyo yekuita basa iroro pano. Naizvozvo vakachienda kuvaridzi vemusha vakati imimi sei matendera vanhu venhau kuti vatore nhau. Ndo pakatangira kuti isusu titange kurambidzwa. Ndikazosvikira kuvati ko nhai officer mati muda kuona ID yangu ndakuratidzai 1. Mamwe mapurisa enyu ati tiendererai mberi. Ko imimi tiri kutadza kunzwisana papi. Uyezve zvamakupindira izvo kuti musha uno munofanira kutora here kana kuti kwete, hamusikuona here kuti bandiko iroro haichisiri area yenyu matapedza nemi. Apa dai machisira varidzi vemusha vatiudze kuti zvinoita here kuti titore nhau kana kuti hazviite. Saka naizvozvo ofisa vakabva vatanga kubata mafoni vachifonera vakuru. Handizive nai vakuru vedu mapurisa ndo here mashandirwo anoitwa. Kana mvumo wapiwa pamusha kunzi chiita zvakati nanhingi, mumwe munhu wewo kuti inini sei usina kundizivisa. Isusu tingazivo sei muCID asiri muuniform, tofembera here. Naizvozvo nhau dzepano taita 2 days dzichingonetsa.
asi kukutaurirai chokwadi chekuti zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Zvinhu angori manyongori, hanzi muchirungu harams karam, manyama mire nerongo, ndo zvazviri pari zvino. Ndufu dziri kungoitika ende zvakutooma kuti zvofambiswa sei. Vanatezvara vari kuda zvavari kuda, vanhu vari muzvipatara vari kufanira kuti vavigwe. Zvakaoma kunzima. Dai ari Sokostinati kunzima, ari Chera anoti zimbindava. Ndo nhau yatanga tinayo mhuri yeZimbabwe, tiri kuno kuMhondoro village 14 kubumbe under Chief Ngezi. Ndo nhau yatanga tinayo. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa zvachiramba chikupai, asi senguva dzese tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Ndofunga mangoona semaonera muri kuita titori kunze kwemusha, nekuti hapana anokwanisa kutibvumidza kuti pindai. Varidzi vemusha wacho ndo pasina. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.